tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai muchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Tinovimba makava nekukomborerwa zvikuru musvondo yadarika neshoko raMwari rauya kwamuri. Iko zvino yasvika nguva yekuti tinge tichinyengetera. Toda kuti tinyengetere. Toda kunyengetera pamusoro pehama dzedu muna Kristu, idzo dziri kushungurudzwa nekuda kweshoko raMwari munzvimbo dzavari. Toda kuti Mweya Mutsvene avasimbise, avatungamirire, varambe vachiendesa shoko mberi, shoko irive rinobudira munzvimbo dzavari. Ngatinamatei. Mwari Baba samasimba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha, tinokutendai samasimba nerudo nenyasha dzenyu dziri kurarama mukati mevana venyu. Tinokutendai naMweya Mutsvene ari kuvasimbisa munzvimbo dzavari. Tinokutendai nebasa ravari kubata. Tinotenda kuti Mweya Mutsvene ari kuvashingisa mukubata basa iri, mukuita kuti vhangeri raMwari ringe rinosvika nzvimbo dzose dzarinofanira kunge richisvika. Tinotenda Jehovha nekuti imi muri kuvasimbisa. Shoko renyu riri kubudirira munzvimbo dzavari. Havasi kuzotya kuparidza shoko raMwari. Zvose zvavanoshuvira kuti zvinge zviripo kuti shoko raMwari rienderere mberi, zviripo, ende muri kuvatunidza zvese zvichienderera mberi. Tinokutendai Jehovha nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kuti tinge tichinyengetera nedzimwe ndimi, tichitenda Mwari nekuda kwehama dzedu idzi dzatataura kuti dziri kuramba dzisimbiswa, dziri kuenderera mberi neshoko raMwari, dzakashingiswa mukati memwoyo wavo, wachita kuti basa raMwari riende mberi. Ngatinamatei. Ribo sonte ribo shaka mazonda tede kose litri gabida bro shaka mara kama tegethia riteligare mo jeliga bro sonta kira pora mane tede kose litri gabida groska moraba shaka mazonda raraba shaka masana galei sonta kira bora handa sheke mazonda moraba shaka mazonda kose gima grata kobakasta maraba sheke mozonda raraba shaka masonda marama sonte rerebo sheke mozonda raraba shaka mazonda mariba sonte rerebo sheke mazonda karebo sonta kibokrata koba shaka mazonda liba sonto rorobo sheke mazonda koba thiari telikane maraba sheke mazonda koba thede kozili gara rikapo kasta. Tinokutendai Jehovah, tinokutendai nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinokutendai iko zvino muchawana nguva yekuteerera Rhapsody. Papa paRhapsody muchaimbirwa, mabva mukiimbirwa muchanzwa shoko raMwari, mowane svondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Kilome. Musoro wenyaya unoti rutendo ndirwo runokudzivirira kumuvengi. VaEfeso 6 ndima 16 inoti pamusoro paizvozvi makatora nhoo huru yokutenda yamungagona kudzima nayo miseve yose yomoto yowakaipa. Isu tiri vaKristu, rutendo ndihwo upenyu hwedu. Izvi ndizvo zvatinoona muna 2 vaKorinde 5 ndima 7. Ndima iyi inoti nokuti tinofamba nokutenda, hatifambi nokuona. VaHebheru 11 ndima 6 inotaurawo ichiti kana musina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Zvino Magwaro anoti tinofanira kutora nhoo yerutendo. Izvi hazvirevi kuti kune nhoo dzakasiyana-siyana. Hazvirevi kuti rutendo ndeimwe yenhoo idzi. Kwete, rutendo inotova nhoo. Rutendo ndirwo rwandinoshandisa kuzvidzivirira. Runogona kutavira miseve yese yewakaipa. Miseve iyi inopfuta moto. Madhimoni anogara achikutema nemiseve iyi, asi iwe unogona kuzvidzivirira kwairi. Unogona kutavira miseve iyi. Rutendo ndirwo rwaunoshandisa kuzvidzivirira kudai.
Miseve iyi yakasiyana-siyana: kushaya tariro museve, hasha museve. Mumwe munhu anogona kunge ari oga, asi anogona kungotanga kunzwa hasha, anogona kungotanga kushurikirwa. Vamwe ndivo vanogona kunzwa sevatemwa nechinhu, asi panenge pasina chavanoona. Uyu unenge uri museve, unenge wabva kumuvengi. Vamwewo ndivo vanogona kunzwa sevabayiwa, vanotanga kunzwa kurwadziwa. Marwadzo aya anogona kutoramba aripo. Asi tinotenda Mwari, miseve iyi haigoni kukurira rutendo rwedu, tinoikurira. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa nebhaibheri. Tinoiverenga muna 1 John 4 ndima 4. Ndima iyi inoti: vana vaduku, imi muri vaMwari, makavakunda, nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye uri munyika. 1 John 5 verse 4 inotiwo: nokuti chinhu chipi nechipi chinoberekwa naMwari chinokunda nyika. Uku ndiko kukunda kunokunda nyika, ndiko kutenda kwedu. Saka rutendo ndirwo rwaunofanira kuva narwo. Rutendo urwu runofanira kunge rwuri mushoko raMwari. Ndirwo runokukundisa Satani, ndirwo runokukundisa zvinhu zveupenyu huno. Isu hatisi vanhu vasina chingavabatsira. Satani haagoni kungotirova madiro. Tingasangana hedu nezvinhu zvakaoma. Tinotofarira zvinhu izvi. Takashongedzwa zvakakwana, saka tinogona kupinda nemumoto, hatitsve. Tinogona kupinda nemumvura, hatinyure. Iwe wakashongedzwa zvakakwana, saka unogona kubudirira. Unobudirira pazvinhu zvako zvose. Unokunda nguva dzose. Zvinhu zvingaoma hazvo, asi usabvuma kukundikana. Mira wakasimba, mira pashoko raMwari, unozokunda chete. Hapana chinozogona kukukurira. Namata mumashure mangu uchiti: Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu riri kushanda mandiri, riri kundipa zvarinovimbisa. Rutendo rwangu rwakamuka, rwuri kukurira zvinhu nhasi. Ndinogara munzvimbo yakavanda yokumusoro-soro. Nzvimbo iyi yakachengetedzeka, saka zvombo zvingagadzirwa kundiuraya, hapana chimwe chazvo chingabudirira. Ndinobhururuka nemapapiro emweya mutsvene muzita raJesu, amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti: vaRoma 5 ndima 3 kusvika 5, na2 Timotheo 3 ndima 12, naJakobho 1 ndima 2 kusvika 4. Azul ao céu, na
Haleluya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichiimba kuti muri kuropafadzwa neshoko ramunogara muchidzidza, muchisangana nesu pamwe chete tichinamata saizvozvi. Ndinovimba kuti muri kudzidza. Kana shoko raMwari riri kuwanda mukati muupenyu hwenyu, ndo kutokura kwamunenge muchiita ikoko. Haleluya! Ndo kutokura. Bhaibheri rinotitaurira, Jesu vakataura vakati munhu haararami nechingwa chete, asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Saka paunenge uchitodya, sokudya kwaunenge uchiita sadza nezvimwe zvokudya zvatinazvo, uchidya kudaro hauzofaniri kutsvaka kuti deno ndakura. Paunenge uchitodya ipapapo uri kutokura ungasazviona, asi unenge uchitokura. Ndo zvinoitawo shoko raMwari. Shoko raMwari patinenge tichiridya, tichirinzwa, tichiridzidza, richiwanda matiri, tichidzidza zvinhu zvitsva zuva rimwe nerimwe, tinenge tiri kutokura ipapo. Upenyu hwedu hunenge hutoshanduka, zvinhu zvedu zvinenge zvichitofamba zvakanaka. Haleluya! Saka ndinoda kutoti makorokoto ipapapa muri kutofambira mberi, zvinhu zvenyu zviri kutofamba zvakanaka. Ndinoti makorokoto makuru. Uye zvakare ndoda kuti zvakare makorokoto makapinda mumwedzi wakurume. Haleluya! Takakuimbisai kuti tichange tichikuzivisai shoko rechiprofita remwedzi wakurume. Mwedzi woga woga tinowana shoko rechiprofita rinotitungamirira kuti mwedzi iwoyo Mwari vari kufamba nesu nenzira ipi. Uye nhasi ndichikuudzai shoko iro rechiprofita, ndoda kutsanangurirai zvekare kuti rakakosha pakuita sei, mungarishandisa sei pakurarama kwenyu. Haleluya! Nokuti shoko iro riri ratinenge tichikuudzai hamungonzwi mungoti mwedzi uno wanzi ndo zvakati. Haleluya! Mofamba henyu mberi muchienderera noupenyu hwenyu. Aiwa, marinzwa saizvozvo munorishandisa pakurarama kwenyu, munorishandisa mukati muupenyu hwenyu. Haleluya! Saka kwanzi mwedzi uno wakurume mwedzi wekutonga, mwedzi watichatonga zvinhu zveupenyu hwedu. Haleluya! Munoziva chimwe chinhu chinoitika pakurarama kwedu tichirarama savaKristu tiri panyika kudayo, zvinhu zvenyika zvinenge zvichitsvaka kutikurira, zvinenge zvichitsvaka kutikonesa kuita zvatinoda kuitira Mwari, zvatinoda kurarama tichiita. Zvinhu zvenyika zvinenge zvichitsvaka kuti tisararama upenyu hwedu nenzira yatinofanira kurarama nayo. Asi kwanzi mumwedzi unoyu pane nyasha dzadururwa pamusoro pedu dzichatibatsira kukunda zvinhu zvese izvozvo. Saka mwedzi wokukunda, mwedzi wokukurira zvinhu zvese. Mwedzi unoyu usanetseka uchichema-chema, uchinetseka kuti ndichararama sei, zvinhu zvakambokurira gore rapera, mwedzi wapera, ndichazvikurira sei. Aiwa, usatonetseka naizvozvo. Mwedzi wokukunda. Saka famba mwedzi uno uchiziva kuti uri kukunda, uchakunda. Hapana chinhu chinogona kukurira, hapana chichakukurira mumari dzako, hapana chichakukurira muutano hwako. Kana pane dambudziko reurwere ranga richikunetsa, ngandikuzivise neshoko rechiprofita irori kuti uri kukurira urwere ihwohwo muzita raJesu Kristu. Vamwe venyu muchatobuda mwedzi uno mapora, musisina marwadzo iwayo, achangoenda. Muchakurira pamunenge muchishandisa shoko raMwari, muchitaura shoko raMwari, muchinzwa shoko sezvizvi, muchirarama neshoko raMwari sezvizvi, marwadzo iwayo anopera mumwedzi uno. Saka ndakatomirira uchapupuhwa ndiyanzwa kubva kwamuri hwekuporeswa kwenyu, vamwe venyu hwokukunda kwamuchaita. Vamwe venyu kuda wanga uchinetseka kuita vana, kuda kuti mudzimai wanga uchinetseka kuita vana, kana kuti murume wanga uchinetseka kuita vana. Mwedzi unoyu ndo mwedzi wauchawana chishamiso chako, mwedzi wokukunda. Haleluya! Uri kuzokunda zvinhu izvozvo zvanga zviri kukanganisa, zvichikukonesa kuti ubudirire, kuda une mhindu dzaunoita, mabasa aunoita okutsvaka mari, mabhizinesi. Uri kukunda mwedzi unoyu, mwedzi wako wokukunda. Ndo chiropafadzo chauri kufamba nacho mumwedzi uno wakurume. Haleluya! Regai ndikuverengerei mubhaibheri, ndoda kutsanangura kuti sei muchifanira kukoshesa mashoko echiprofita iwaya. Regai ndikuverengerei kubva kuna bhuku yechipiri, tsamba yechipiri yaPetro, chitsauko chokutanga ndima 10 nepfumbamwe.
kwanzi uye tine shoko rechiprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera murima kusvikira utunga huchitsvuka nenyama sase ichibudira mumwoyo menyu. Haleluya! Anotsanangura pano ndiapostora Petro anotitsanangurira achitsvaka kuti tinzwisise kuti shoko rechiprofita rakaita sei, rinoshanda sei, tingarishandisa sei. Kwanzi tine shoko rechiprofita rakaita somwenje, ndo zvaanotaura. Kwai rakaita somwenje. Kutsanangura kwaanoita, anotsanangura achitiratidza kuti shoko rechiprofita rakafanana nomwenje uya waungaona uri murima. Kuda vamweni makambofamba munzvimbo ine rima. Paunenge uchifamba munzvimbo ine rima, kuda kumamisha kunenge kusina magetsi, uri musango kana kuti uri mubani paine rima, woona kamoto kumberiberi, kuda kamoto kari pamusha kana kuti kamoto kari kungoputawo kari kakangomira pakakamira. Unoona kuti kamoto ikako ndo kanenge kakukupa gwara, kakukutungamirira zvokuti kana uri kufamba kazhinji unobva watevera kamoto ikako. Kwanzi shoko rechiprofita rakaita saizvozvo, rinokupa unenge uri murima, asi rinokutaridza gwara, rinotakise kamoto kanokutaridza gwara kaunogona kuvimba nako kuti kana ndikatevera kamoto aka ndichasvika kwandichawana chiedza kana kwandichawana vanhu kana kwandichawana batsiro. Haleluya! Zvasiyana nomunhu ari kungofamba murima haasi kuona kuti kwandiri kuenda ndine kwandichasvika here, ndichagumira kumwe kuno here, kana ndichangosvika ndongowana ndasvika parwizi rusingayambukiki kana kudii. Aiwa, asi kana uchiona kamoto unenge uchitofara saizvozvo. Kwai shoko rechiprofita ndo zvarakaita, asi riri kamoto kudaro, kwai kamoto kanoramba kachijeka kusvikira pamasikati makuru, kusvikira nyama tsatse kwachena, utunga hwatsvuka, kwakuchena kwakuona. Saka kwai rakaita semwenje unoramba uchiwedzera kuchena. Haleluya! Ndo zvakaita shoko rechiprofita. Saka patinenge tichipiwa mashoko echiprofita, kuda mumwe mwedzi uno tapiwa shoko rechiprofita rakati, harisi kungopiwa kwatiri kuti tingoshanda naro mwedzi iwoyo. Aiwa, mwenje unoramba uchijeka. Saka mashoko aya paanenge achiuya, hautori rimwe uchisiya rimwe. Mwedzi wapfuura wanga uri mwedzi wekushandura zvinhu, tabuda mumwedzi wekushandura zvinhu. Shoko iroro rokuti tichashandura zvinhu, chiedza chatanga takapiwa chatanga tichifamba nacho, idzidziso yatanga tapiwa, chiropafadzo chatanga tapiwa naMwari pamwedzi iwoyo. Asi ngonoti amuna kurume tamwedzi wekutonga, hatichasii shoko rekushandura zvinhu tichiti tapedza nekushandura zvinhu taakutonga. Aiwa, mashoko aya anouya achidurikana, achiti ndokuwanda, ndokukura kunenge kuchiita chiedza chacho. Kuwanda nokuturikana kunoita mashoko iwayo ndokujeka, kuwedzera kujeka nokuwedzera kupenya kwechiedza chacho. Nemhakei Mwari vane kwavanoda kutiendesa, vane upenyu hwavanoda kuti tirarame, vane pavanoda kuti tisvike, asi havakaruki vangotisvitsa kamwe chete. Vanotitora chinhambo chimwe nechimwe vachitifambisa. Nhasi votisvitsa apa, tobata ipapo, tobvapo toenda pamwe. So zvinoita mwana wechikoro mwana haangotorwi oiswa kuyunivhesiti. Aiwa, anoiswa kukreshi, oiswa kugrade 1, oiswa kugrade 2, achingofamba akadaro. Nemhakei nokuti anofanira kudzidza chinhu chimwe panguva imwe chete, asi achiwedzera pamusoro pezvaakadzidza nokushandisa zviya zvaakadzidza kare kuti anzwisise zvaakudzidza zvitsva, achizviwedzera zvichingoungana zvidurikana kusvikira aakuziva zvakawanda, kusvikira aakugona kuenda kuyunivhesiti. Ndo zvinoita mashoko echiprofita izvozvo. Haleluya! Saka makanzwa mwedzi wapera wanga uri mwedzi wekushandura zvinhu. Chimwe chinhu chatakaita pamwedzi iwoyo ndechokuti takava nenguva yokunamata, nokuti munamato ndo wataishandisa kushandura zvinhu. Chini chaitwa naMwari? Mwari vane zvimwe zvikamu zveminamato zvavanga vachida kutidzidzisa. Saka tanga tiri kudzidza pamusoro pemunamato. Haleluya! Takatova nesvondo yatakanzi isvondo yatinonamata tose pasi rose.
Ndinovimba kuti makabatana nesu paminamato iyoyo. Haleluya. Saka tichinamata saizvozvo kwanga kuri kudzidziswa kwatanga tiri kuitwa, changa chiri chikoro chatanga tiri kupinzwa naMwari. Anga ari maropafadzo. Kana wakafamba nechirongwa ichocho, watova pane chimwe chinhano, wabata zvinhu izvo Mwari vanoda kuti ubate kuti ugone kuenderera mberi. Mwari ndo vanoziva zviri mberi. Mwari ndo vanoziva zvichauya mwedzi unouya, zvichauya gore rinouya. Mwari ndo vanoziva kuti nyika ichange yakadii gore rinouya. Mwari ndo vanoziva kuti nyika ichange yakamira sei makore 10 anotevera. Iwe hauzivi, isu hatizivi. Saka mukaona vachitifambisa nokutidzidzisa saizvozvi nechiprofita, vanoziva kwatakananga uye vanoziva zvichadiwa musi iwoyo kana tasvika patakananga ikoko. Saka hamufani kudarikirwa nokutsaririra pashoko rechiprofita saizvozvi. Saka kudzidza munamato kwatakatoita nokudzidza kushandura zvinhu kwatakatoita chinhu chichatibatsira. Tadzidza asi hatizvisii, teni kuramba tichingoshandisa dzidziso iyoyo, tichingoshandisa chiprofita ichocho chokushandura zvinhu. Kushandura zvinhu tatopinzwa makuri, zvatova muropa medu, taakutoramba tichingoshandura zvinhu. Taakuziva kuti zvinhu zvinoshandurwa sei, saka haticharegeri kushandura zvinhu, taakushandura zvinhu. Tapinda muna kurume, kwanzi taakuchitonga zvinhu. Haleluya. Kureva kuti mumwedzi unoyo taakudzidzazve kutonga zvinhu. Unotonga sei chirwere? Unotonga sei matambudziko emari? Unotonga sei Satani namadhimoni ake? Unotonga sei zvinhu zvoupenyu zvingatsvaka kukanganisa kurarama kwako muchiKristu chako? Unozvitonga sei? Zvinhu zvanga zvichikukonesa kuenda kuchechi, unozvitonga sei? Unozvikurira sei? Ndo zvatakuita. Nyasha dzacho dzavapo zokuti patinenge tichidzidza kudaro tigone kuzvibata. Munoona kuda mukanetseka kuti kosei tisina kungozvidzidziswa gore rapera kana kuti rimwe zuva. Munoona pane nguva, chimwe nechimwe chine nguva. Zvakafanana nokuti ndataura nyaya yokuendesa mwana kuchikoro. Iwo mubereki unogona kuti handiti kuchikoro vanongoromudzidzisa kunyora nokuverenga nokuverengedza zvinhu nokudii. Uya pano mwana wangu, rega ndikudzidzise tiri pano pamba. Mungasabudirira kumudzidzisa akakunda. Nemhakei pane nzvimbo inoita kuti mwana adzidze. Pane nguva inoita kuti mwana adzidze zvakanaka. Akadzidza asiri panzvimbo iyoyo, panguva iyoyo, angasabata zvinhu zvacho. Kana takutarira pane zvemweya tinotarira chiti pane nyasha dzinodiwa. Saka Mwari zvavanenge vachitaura zvokuti mumwedzi unoyu nyasha dzinodiwa kuti udzidze nokunzwisisa kutonga zvinhu dzavapo. Waakugona kudzidza kutonga zvinhu nokukurira zvinhu mukati muupenyu hwako. Nyasha dzacho dzavapo, zvinodiwa zvacho zvavapo. Saka chibatisisa. Haleluya. Saka paunenge uchiita saizvozvi, wobuda mumwedzi wadzidza kutonga zvinhu, waakuziva kutonga zvinhu, waakuziva kutonga zvinhu mukati memari dzako, mukati meutano hwako, waakuzwisisa kutonga zvinhu. Chiedza chiri kudii? Chiri kuwanda. Kusvikira masikati makuru. Haleluya. Kusvikira utonga hwatsvuka uye masikati akajeka, akapenya zvakakwana. Waakunyatsa kuona hapachina rima. Ucheuka kwese hakuchina rima zvachona. Nyangwe mimvuri chaiyo haichaiti serima. Zvese zvachena. Waunganidza chiedza chakakwana. Ndo zviri kudiwa naMwari. Ndo kwatiri kufamba tichienda. Ndo chikonzero chichifanira kuva nechiprofita nguva imwe neimwe. Haleluya. Haleluya. Ndinovimba kuti manzwisisa kukosha kwechiprofita ichi, uye patechikuudzai pamusoro pezviprofita izvi, hamusi kuzongoti zvauya zviya zvechiprofita, aiwa, asi muchazvibatisisa, muchazvifarira, uye memakamirira kuti mwedzi unouya, paunouya, ngariruye shoko rechiprofita, ndirinzwisise, ndimanye naro. Haleluya. Ngandikunamatire iko zvino patinenge tichivhara. Baba, ndinoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndinokutendai nokuda kwoumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno nezita raJesu Kristu. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu, ndichitaura kuti mwedzi uno vanotonga zvinhu zvoupenyu hwavo.
nezita raJesu Kristu. Hapana chinhu chenyika ino chichakukurira mwedzi uno. Zvirwere hazvikukuriri. Ndinorayira chirwere iko zvino ndidzingira kure kubva pamuviri wako. Ndinochirayira kuti chibve pamuviri wako nezita raJesu Kristu. Chirwere ichocho chomusana ndinochirayira kuti chibve paupenyu hwako, pamuviri wako. Ndichirayira kuporeswa kwako nezita raJesu Kristu. Chibvuma kuti waporeswa muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Haleluya, amen. Zvakanaka, ngatisangane zvakare musvondo rinouya tinamata pamwe chete, tichirumbidza Mwari nokukudza Mwari pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151 *2 *5 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Chikoro cheHealing School chiri kuvhura kuJohannesburg mwedzi uno. Taurai nesu kana utano hwenyu husina kumira zvakanaka, kana kuti muine vamunoziva vane utano husina kunaka, tivanyorese. Mufudzi Chris vachaitawo musangano nevafudzi vemamwe machechi. Musangano uyu uchaitwa kuJohannesburg. Uchatanga musi wa2 Chivabvu kusvika 5 Chivabvu. Taurai nesu zvekare kana muine vafudzi vangada kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mogone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiona mufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu masikati nemanheru. Mava kugona kuwana Rhapsody pa SMS kunyangwe musiri pa WhatsApp. Panhare dzeEconet rovai *205#. Mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa online.rhapsodyofrealities.org/VCC. Ivai nesvondo rakanaka. Masoko eupenyu auya mutauro wako, masoko anovaka iwe auya muruzi rwako. Uyaone iwe Rhapsody.